Tim Zunde handizoti ndiani akavapa zita rekuti Tim Zunde, asi chandoziva paZunde izunde ramambo rekuti vanodaidzana vanhu vazhinji vobva vauya vachishanda panzvimbo imwe chete. Saka vakomana vatatu ava vanenge vachifamba nesu nhasi. Last week tatiine neni muparadiso. This week varitaura nenyaya yekuti hakuna munhu. Ndanzwa kuti torai bhaibheri renyu muchange tichitenderera panhaurirano pandima diki yaJohn chapter 5. Pane murume uyo yakanga ari padziva rinonzi Bethesda kana kuti Bethsaida kune vazhinji. Pana John chapter 5 unoziva here kuti akagara how many years by that pool? 38 years. Can you imagine sitting by a poolside waiting for the water to be moved just to be healed? Zvisinei, isusu hatizi tisu tiri kuparidza, isusu tiri kungokukokai kuti kana uine munhu waunoziva nedambudziko ramushungurudza, uya uteerere Tim Zunde. Ndivo vaakuuya pari zvino. Tim Zunde, Mwari akomborere. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika kwawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda ponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya. Nyerezi yakupenya ingawe yangu, pamusi unochisa kwazo. Ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara ususu wa Jesu, nomuparukudzo narine. Zichandifadza mumushawe ndarama, kuti ndikawana nyerezi chiremba. Ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, nomuparukudzo narine. Zichandifadza mumushawe ndarama, kuti ndikawana nyerezi chiremba. Ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Vana vaMwari, ndoda kukukwazisa imose muzita raJesu. Amen. Toda kutenda Mwari muzuva ranhasi nechipo cheupenyu
Mwari watichengeta pavhiki rose kubva patakasangana muchirongwa chakapfuura. Nhasi tasangana zvakare tichidzidzazve zvimwe zvaJesu. Regai titore mabhaibheri edu tiende kubhuku yaJohani, John chapter 5. John chapter 5. Yes, sir. Toda kudzidza ipapo nyaya iripo kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya9. Ndichaverenga makateerera. Shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo. Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuo ramakwai kwaiva nedziva rainzi Bethesda nechiHebheru. Raiva namabiravira 5. Mukati mao makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema nevakaunyana. Vaigara kubvongodzwa kwemvura. Nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waiporeswa, kunyangwe akanga akabatwa nokurwara kupi nokupi. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 38 years. Jesu wakati aona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Murwere akamupindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva. Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa. Asi ndinoti kana ndoenda mumwe wonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, Yes, sir. simuka, tora nhovo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa, akatora nhovo dzake akafamba. Mwari akomborere kuverenga kwezwi rake. Amen. Musoro wenyaya wobva wati hakuna munhu. There is no man. Ngatinamatei. Baba muri kumusoro kudenga. Toda kukutendai muzuva ranhasi pano vana venyu tagara kuti titeerere muchitaura nesu. Ngatinzwei inzwi renyu roga, tisanzwe munhu achitaura nesu. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Now nyaya iri pano pana John chapter 5. Inyaya inoitika padziva rinozivikanwa nekuti Bethesda. Bhaibheri rotiburisira pachena kuti zvakaitika Jesu akwira kuJerusarema kwakanga kuine mutambo wevaJudha. Jesu ndo kufambawo achienda panga pachiunganwa nevamwe vana vaMwari. Sapote uchisara panoungana vana vaMwari. Wanikwa ipapo. Now padziva reBethesda. Bhaibheri rotiudza kuti ranga riri pedyo nesuo remakwai. Uye dziva rakanga rine mabiravira 5. Ndoda kuti mungocherechedza mamiriro anga akaita padziva apa. Kuti paine musika wemakwai kana pasuo remakwai, vanotsanangura vanoti zvaiitika ndezvekuti kwakune temberi nechemhiri kwedziva. Saka vashumiri vaida kuenda nezvipiriso zvavo vaisvika pasuo remakwai, munhu otenga hwai yake yaanoda kuenda nayo mutemberi, pamwe opfuura nayo nemudziva reBethesda, oigeza imomo kuti ichene pada yanga yakasviba, opfuurira kuenda nayo kuenda mutemberi, ochienda kundoipa sechipiriso. Ndoda kuti mubate munzwisise kuti sei Jesu akashandisa nzira iyi panyaya iyi. Now, but padziva reBethesda pane mashura nemunana waitika ipapo. Paiti pakabvongodzwa mvura nemutumwa aiuya. Munhu umwe neumwe akange aine urwere hwake nedenda rake. Aita wekutanga kuzviwisira mumvura ichinge yabvongodzwa. Iye aiporeswa padenda ripi neripi.
Saka nekuda kwaizvozvo vazhinji vaiuya kubva kunzvimbo dzakapararira vakanga vaine matambudziko avo akasiyana-siyana vaiuya kuzogaririra padziva reBethsaida. Na ucherechedza ungada kuziva kuti Bethesda zvinorevei? Zvinoreva kuti House of Mercy. Ndo paiwanirwa vazhinji nyasha nekuda kweurwere hwavo hwakasiyana. Saka yanga iri nzvimbo yanga yakazara kwazvo nevanhu nekuda kwekuti vanhu vakanga vaine matambudziko akasiyana. Vakanga vakaunya namutezo vakanga varipo, vakanga vasingaoni vakanga varipo, vakanga vaine kurwara kupi nekupi kwamungafunga kunyange kwemazuva ano kwakanzi hakurapike vaiwanikwa ipapo nekuti ndo pavaikwanisa kuwana rubatsiro. Saka pakanga pazere varwere vazhinji zvikuru pada nehama dzavo. Saka nekuti mutumwa aiuya kuzobvongodza mvura akanga asina timetable, aiuya zvisina aianaunsa, zvaida kuti umwe neumwe agare akachenjerera nekutarisira musi waibvongodzwa mvura nenguva yaibvongodzwa mvura kuti uve iwe wekutanga anozviwisira mumvura kuti uponeswe. Saka vanhu vanga vakatovaka misasa nematende panzvimbo iyoyo. Mumwe nemumwe akamirira kubvongodzwa kwemvura. Umwe nomumwe akateerera kuti mutumwa anosvika nguwai, kuti ngirozi inosvika nguwai kuzobvongodza mvura. Saka ndoda kuti uone chimiro chakaita paBethsaida. Paine varwere vemhando yose. Andoda kuti unyatsopicture paBethsaida. Paine vanhu vanga vatambudzika. Regai ndikudze hama vadikani muupenyu mune vanhu vane matambudziko. Tine kurwara nekurwarirwa kwakasiyana. Vazhinji vakanga vaedza kuenda kana kuzvipatara. Vakanga vaenda kunana chiremba nekunana mukoti. Vakanga vakashaya rubatsiro. Vaiuya padziva nekuti ndiyo nzvimbo bedzi yanga yasara yekuti vaone rubatsiro rwavo. Vanhu vane kurwara nematambudziko paupenyu hwavo. Vanhu vakanditarira kunyangwe pano. Tine kurwadziwa nekutambudzika kwakasiyana. People have issues, people have problems, people have pain, people have tears in their eyes. Vanhu vakaungana but rega ndibvunze mubvunzo uyu. Matambudziko zvaakakuunganirai kudaro, zvaakakumomoterai kudaro, where are you finding your mercy and your help? Unowanepi rubatsiro kana matambudziko adai? Unowanepi kubatsirwa kana matambudziko adai? Saka vazhinji vaiungana padziva, vaivaka misasa, ndo pavaigara mvura ichinaya. Vazhinji vaibva vahwanda mumisasa yavo, but vaisabva padziva reBethsaida vakamirira ruponeso rwavo, because this was the house of mercy. Hakuna kumwe kwavaikwanisa kutizira, vairamba vari padziva. Why? Because this was the house of mercy. Matambudziko kana auya ndiri kubvunza, where do you run to? Where do you find mercy? Where do you find grace, brothers and sisters? Padziva vaigara varipo padziva vakamirira kubvongodzwa kwemvura nekuda kwemutumwa. Saka mutumwa zvaanga asina timetable, zvaitsvaga kuti umwe nomumwe agare akachenjera nekumirira nguva yake. Nekuti waigona kupotsana nechikomborero chako, waigona kupotsana nekubvongodzwa kwemvura, waigona kushayiwa kuti mvura yabvongodzwa nguwai, nekudaro waigona kugara nguva refu iripo. Saka nekuda kwekusiyana kweurwere zvaiitika, hapana queue yaitwa kuti ikabvongodzwa uyu ndiye ari pamberi pequeue. Zvaingoita chipatapata, atanga kuwira ndiye aiponeswa. Saka nekuda kweurwere hwakasiyana zvaiitika padziva, pane vaya varwere vekuti vakarwara unoti parwariwa, vaisakwanisa kana kusimuka. Ivavo dambudziko ravaiwanzoita nderekugara nguva refu nekuti vaisakwanisa kusimuka nekuzomhanyira mudziva kana mvura ichinge yabvongodzwa. Saka pane varwere vaya vaingorwara netumaflu neturwere tumwe tudiki vaitofamba vachiona vamwe varwere. Kazhinji ndo vaibva vaimhanya vachingotsika nepamusoro pevamwe varwere. Vakanga vasina hanya nevamwe varwere vairwara. Vaingotsvaga kuponeswa kwavo. Kwakanga kusina munhu aikwanisa kumirira umwe neumwe aizvimirira ega. Ndinoona kutsvaga kuponeswa pamwe pacho panoda kuzvimiririra. Pamwe pacho hapadi kumiririrwa nemunhu. Kana panyaya yekupora nekuponeswa kwako, tsvaga kuti uzvimirire hama mudikani. Tsvaga kuti umire wega, nekuti unogona kushaya anogona kukusundiridza mvura. Saka varwere vairwara zviri nani vaingotsika pamusoro pevarwere vairwara zvekurwara zviya.
vobva vapfuura vobva vaenda. But chiwa zvinoitika paBetsaida ndo zvaitika paBethesda. Vhesi ya5 yobva yati pano zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nekurwara kwake makore 37. 38 years of sickness. 38 years. Bible shoko raMwari paverse 5. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake. Atimbomirai papa. Abatwa kwete nekurwara asi kuri kunzi ndekwake. Ukaverenga zvakanaka uchanzwisisa kuti murume uyu ari apa kwete nekuti awirwa nedambudziko asina kuchenjera asi kuti dambudziko rauya nokuda kwezvakaipa zvake. Ndosaka Bhaibheri riri kuti kurwara kwake. Muchinda uyo anga atori munhu ari right, aine mhuri yake, zvinhu zvese zvanga zvakanaka, asi nokuda kwezvivi zvaairamba achiita Mwari akatendera kurwara kwakamubata kwakazomubvisa kumba kwake kukamuendesa padziva reBethesda. Kungotaura ndichiti pane zvimwe zvinotiwira zvatakonzeresa isu. Vana vaIsraeri vanoenda pagungwa dzvuku kwete nekuti vari kuda asi ndiMwari avanangisa ipapo. Vaendapo nekuti ndiMwari adaro. Gore riri mudenga rananga pagungwa asi uyu muchinda uyu haana kufanana nechimiro chavaIsraeri. Ndiye atsvaga ma-earth moving machines, akatsvaga mafoshoro, akazvicherera gungwa. Iko zvino atarisana nedambudziko nekuda kwekuti ndiye nyakurigadzira. Pane dzimwe nhamo dzatinopinda mukati madzo nekuti kurumwa nechekuchera. Imwe mhuri haina kumira zvakanaka izvezvi nekuti mai vada kutora nzvimbo yababa, baba vakada kutora nzvimbo yamai. Umwe upenyu hauna kuita zvakanaka nekuti mwana ada kuva mubereki mukati memusha. Kana zvadaro izvo odha yaMwari yavhiringika, upenyu hunogona kusava zvakanaka. Asi Mwari ngaakudzwe nenyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Nyangwe tazviwisira mumatope anotambanudza ruoko kuti atinyukure. Bhaibheri shoko raMwari rati Jesu akapfuura nepo. Zvisinei nekuti tazviisa muna taisireva, tikadaidza kuna Jesu, Jesu anouya kuzotinyurura. Ndinorangarira mukomana Jona anonzi aiwa misheni iri kuNinevha, iye wati ndinoenda Tashishi. But Bhaibheri rangu rinondiudza kuti ari mudumbu rehove akadana, apinda mudumbu rehove of his own making. But ari of his own making Mwari anouya kuzomudzikinura mudambudziko rake. Saka Jona ari mukati mehove akadana kuna Mwari, Mwari akamunzwa. Hazvinei kuti takazvipinza muna taisireva, kuna Mwari ane hanya. Teererai verse 5. Muchinda uyu ari apa makore 37. 38 years. Saka ukaverenga nyaya iyi iri kuitika AD 31. Uyu muchinda ane 38. Saka zvoreva kuti Jesu paari kusvika ari kusvika pamuchinda uyu, Jesu atori mudiki, kwete mudiki kumunhu, mudiki kwaari. But Jesus is younger than this man's problem. Makore aJesu ekuberekwa mashoma pane makore murume uyu ari mudambudziko. Ukada kudzitarisa metsi dzacho uchaona kuti murume uyu akaenda padziva 7 years before the birth of the Christ. Makore 9 Jesu asati aberekwa, uyu muchinda atove padziva
asi ndoda kuti ndimbokuisai mupfungwa dzamwari. Mwari paanoona hama dzemuchinda uyu dzichimutakura dzichienda naye padziva dzichinomusiya ipapo, Mwari anoti hold on, I have a solution for this man. There is a man who will be born from the womb of Mary. Murume iyeye achakura, nerimwe zuva achaenda kuchechi, achadarika napadziva. Ndiri kutaura kuti kudii, God knows you before you know yourself. Mwari wakakugadzirira solution yedambudziko rako nechekare. Israeri ichichema kuti Ijipita yorwadza, kamhozi kakaberekwa. Israeri ichichema kuti dambudziko rorwadza, Moses anga ari pagomo reHoreb achitungamira makwai omukarabwa Jetro. Israeri ichichema Ijipita, Moses wanga ari munzira achiuya kuzodzikinura. Ndiri kuti kudii, ndiri kuti rako dambudziko kugadziriswa kwaro kurimo mupfungwa dzamwari. Chakakosha pauri kumirira. Saka mukanoverenga muchaona kuti 38 years aripo muchinda uyu. Umwe munyori wandinofarira unogona kumutsvaga, bhuku racho rinonzi The Desire of Ages. Anotsanangura achiti kudii, anotsanangura achiti kuti pa 38 years weather yaichinja. Kukapisa raimurova, kukanaya yaimunaya, kukatonhora chando chaimurova. Rangariraika pa verse 7 ari kuti handina munhu. Saka anomuisawo panodziya hapana. Mukada kunzvera zvakanaka muchaona kuti rake dambudziko was the worst case pavanhu vose vanga vakaungana padziva. It was the worst case. Saka aripo padziva, mvura iri kumunaya. Aripo padziva, chando chiri kumurova. Panguva dzekumirira vana vaMwari, panguva dzekumirira tinogona kumborohwa nechando. While we wait, tinogona kumbonaiwa. Ndakamirira murume kuti aite kwazvo zvinhu zvinogona kumbomira nemusoro. Ndakamirira mwana kuti arangarire kuti kuna mubereki kuZimbabwe ndinogona kumborohwa nenzara. Ndakamirira mai kuti varangarire kuti vakasiya mwana vakaenda kunopambara vakakanganwa, nhamo dzinogona kumbondirova. But the good thing is vanomirira Jehovha, vanomirira Jehovha vachapuwa simba idzva, vachabhururuka namapapiro makondo, vachakwakuka vagomhanya vasinganeti. Solution dzamwari ndidzo solution chaidzo. Allow me to submit this to you. When the devil proposes a solution to your problem, it's only there to make your situation worse. Satan hakuudzi kuti dambudziko rako rinogadzirwa so achida kutorigadzirisa. Ndoda kuti ndikutaurire nyaya. Mombe yanyura mumadhaka yakangwara inodzikama kusvika tenzi wayo auya ikada kuchenjera ichizama kuzviburitsa. The more it tries to free itself, the deeper it sinks. Paunoedza kwedza kugadzirisa dambudziko rako uchimira uchimhanya uchisiya Kristu ane solution, you are making your problem worse. Bhaibheri rati vanomirira Jehovha ndivo vanopiwa simba idzva. Ndoda kuti munzwisise kuti this man in his physical misery, his physical misery has produced social misery. Asiiwa panzvimbo navanhu, haana kuuya ega, akaunzwa. Asi ina handidi kuvatarisa pakaipa pamusoro pavanhu vakamuunza. Ndinotosympathize navo because it's the best they could do in the given situation. Zvazoita munhu azoti handiri kutoshaya anogona kundibatsira. Handizivi dambudziko rawakatarisana naro. Waedza kutarisa sisi, vanongokutarisa vochemawo musodzi nekuti pahumunhu hwake ane paanogumira. Waedza kutarisa mukoma kuti vakubatsire kuti upase, ivo vatoshayawo nemari nekuti ivo vakatoomerwawo, kumba kwavo kuri kutodiwa hupfu. Saka he sympathizes with you, but that's the best he can do. Watotarisa mai vako, ivo vakatoremerwawo neyavo wananu, asi varimo Mwari vari kuvabatsira. Ivo
ndopaunovaudza kuti murume anetsa vanoti ramba wakashinga mwanangu. Statement remunhu asina zvimwe zvaanogona kuita. Asi ndoda kuti unzwisise, where you find no man, there is a man. Aripo murume. Iwewe chirwere chako pawakaenda nacho kuna chiremba, chiremba vakabata chirebvu, vakakutarisa, ukati iko zvino rangu dambudziko razogadzirwa, akakupa appointment kuti come back 2 weeks later, kwete kuti aruda kuisa equipment panzvimbo nekuisa mishonga panzvimbo, asi aruda kunoconsulta kuna vamwe vana chiremba kuti varume zvandaona nhasi in the entire life practicing medicine, I've never seen such. In fact, chirwere chako chakamudzosera kuchikoro, you inspired him kuita aende kumasters. There is no man. Hakuna anogona kukudzikinura. But I want you to know, there is a man. Toda kuti uone kuvhongodzwa kwemvura kwaipa munhu tariro, but kuzotangirwa nevamwe kwaimupa disappointment. Saka it was a consistent revival of hope followed by dismay and disappointment all the time. Paunonzi corona yakuita seyakupera, unoti pamwe zvakunaka, zvakuita zvakanaka, zvakuda kudaro wonzwa mwana arwara, waita unge tariro, asi wateerwa nekushungurudzwa mukati metariro. Upenyu huno ndo zvaunoita. Ukakupa tariro paunobata mwana wako mumaoko, unogona kuzotera na disappointment. Mwana iyeye arwara akatadza kuita zvaunotarisira. Tariro dzapano pasi dzinotisiya tine msodzi pamatama, asi takatarira tariro inofadza yokuonekwa nokuuya kwaMwari wedu mupenyu, Kristu Jesu, the hope that does not disappoint. Kuuya kwaJesu zvedu zvose zvinogona kukona panyika. Mwari uchatigadzirira. There is no man who can redeem us from death but Christ. There is no man who can redeem us from financial misery but Christ. There is no man who can deliver us from physical misery but Christ. There is no man who can deliver us from social misery but Christ. Kuna Kristu Jesu. Asi ndoda kuti muteerere kuti kumirira kwadzosera vazhinji kumashure. Varipo vakamirira vakafunga kuti Mwari akanganwa. Mwari haakanganwi. Anotaura Isaiah kuti mai vari kuyamwisa vangakanganwa here mwana wavo. Obva ati hongu pasingatarisirwi Mwari akaisa because mai vari kuyamwisa havangakanganwizve. Vanogona kutonzwa mabowels ava achitenderera kana mwana akachema, vangazokanganwa here. Asi Isaiah anoti vanogona kukukanganwa, asi inini Mwari handikukanganwi. Zvikanzi mukaona zuva robuda kumavirira ndo pamuchazoziva kuti ndakukukanganwai. But that will never happen, nekuti rudo rwaMwari runogara nekusingaperi. Kana takamirira mhinduro dzaMwari, ngatimirei pana Mwari nekusatya. Pauro anotaura kuvaHebheru, anoti kudii Pauro kuvaHebheru? Anotaura kuvaHebheru, Pauro chapter 10 verse ya 35. Naizvozvo regai kurasha kusatya, nekuti pakumirira hana dzinorova, pakumirira tinovhundutsirwa navanhu, pakumirira makore anowedzera, kuchinzi uchanonoka kuroorwa, pakumirira zvizhinji zvinoitika. Asi rega kurasha kusatya kwaunako kuno mubayiro mukuru, nokuti munofanira kuva nokutsungirira kuti kana maita kuda kwaMwari mugopiwa chipikirwa. Chipikirwa ndechipi? This is the promise that he has made to us, the promise of eternal life. Ramba wakamirira Mwari wako. Asi inzwa verse 6 zvainotaura. John chapter 5 verse ya 6. Rega ndikufundira mufundisi, uya padhuze ndikuverengere. Jesu wakati aona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva aiziva kuti wakanga akadaro nguva huru. Akati kwaari, unoda kuponeswa here. Pane pfungwa yakakosha yabudiswa pavhesi. Panapa nyaya panga ichitsanangurwa. Tiri kuona mutumwa achitumwa kuzovhongonyodza mvura. But pano vhesi yaverengwa, mutumi ndiye akusvika padziva. Jesu watanga misheni yake. Ukaiverenga pana Luke chapter 18, shoko raShe riri pamusoro pangu.
wakandizodza kuti ndizoparidzira vakasungwa nekusunungura vakasungwa. Saka Jesu achitanga ari kutotanga nekusvika pachipatara pevarwere kuti achiita misheni yake. Pano vhesi yaverengwa toda kuti uteerere. Pane zvinhu zviviri zvakakosha zviripo. Vhesi yatiko Jesu akati aona munhu. Saka chekutanga chakaitwa naJesu kuona. Regai ndikuudze vana vaMwari, Jesu unoona. Kune vamwe vakasiwa vane nherera vachichengeta ndokubva vatanga kubata nherera zvisizvo. Regai ndikuudze, Jesu unoona. Kune vanhu vanorova vakadzi mukati medzimba vari kugara iri musodzi. Regai ndikuudze, Jesu unoona. Kune vanhu vanoshungurudza hama, vanoshungurudza vashandi, vasingabhadhari vashandi vavo. Jesu unoona. Pana pavhesi iri kutiko Jesu akaona ndokubva aziva kuti wakanga akadaro kwenguva refu. Jesu haana kuziviswa. Paakangoona akabva atomuziva. Akati uyu munhu for a long time akanga akadaro. Nyaya yake haina kuvanzika. Tinoiziva. Saka Jesu unoziva nyaya dzenyu. Washungurudzika kwenguva refu. But rega ndikuudze, Jesu unoziva. Nyaya yako haina kuvanzika. Pano uchidzika nenyaya, Jesu haangoti zvandinoziva nyaya chirega ndichitopindira. Anotanga kutaura. Oti unoda kuti uporeswe here? Jesu haafoseredzi kuti ndakutongoporesa. Nyaya yako ndinoiziva, but ndiri kuda kuti uzvipindurire. Jesu haazvifoseredzi pamunhu. Akasiyana na Satani. Satani ndiye anongosvika achipinda munhu. Jesu anokumbira permission. Simba anaro, but anokumbira permission. Vamwe ticharamba tiri zvatiri. Makandeyei hatisi kumutendedza. Marriage yako anoiziva kuti kwenguva refu aiona ende anoziva kuti hazvina kumira zvakanaka. But mubvunzo, unoda here? Basa rauri kushanda uchinyimwa mari, Jesu anozviziva. But mubvunzo ari kuti unoda here? Unherera hwako anouziva. But ari kubvunza nhasi, unoda here ndigadzirise nyaya yako? Saka Jesu haazvifoseredzi. Ukaiverenga kuna zvaka, anoti tarira, ndimire pamukova ndichigogodza. Kana anenge azarura ndopinda ndorayira naye. Saka haazvifoseredzi mumunhu. Saka Jesu anobvunza, anoti unoda here kuporeswa? Chirega unzwe murwere achipindura. Akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu anondiwisira mudziva. Jesu ari kubvunza, unoda here kuporeswa? Munhu ava nenguva achirwara. Paitarisirwa kuti munhu angokurumidza kuti ndinoda. But haadaro. Anoti, Ishe, ndinoshaya anondiwisira. Akanga ava nenguva ari musituation. Saka zvazvinoreva ndezvekuti since akanga ava musituation for a long time, his will was paralyzed as his body. Shungu dzake dzekuporeswa dzakanga dzangoparara sekuparara kwemuviri wake. Kune vanhu vari musituation isingaiti yekuti nyange Jesu akabvunza zvichaitika here, nemhaka yesituation the will yaparara sesituation yacho. Saka unotiko, handina munhu anondiwisira. Ngaindikudze vanhu vaMwari, vanhu havabatsiri. Vanhu vanokufarira zvakanaka, but panopinda nguva isiyo vanhu havabatsiri. Imwe pfungwa inogona kuuya, vanhu vaigona kubatsira, but kwete sezvinoitwa naJesu. A lost sinner does not need help but healing. A lost sinner does not need help but the Savior. Saka vanhu vaisakwanisa kumuponesa. Saka Jesu ari pedyo nevanoshupika nevanodaidza. Jesu ari pedyo nevanotsvaka kubatsirwa. Mukaiverenga nyaya yechidzika, Jesu unomuporesa. Ende kuporesa kwa Jesu haana kumuporesa
achibatsirwa nomwe munhu. Jesu akamuporesa oga. Nyaya yekuporeswa nekudzikinurwa inyaya yaJesu, haitsvaki umwe munhu. Jesu anati vadzidzi uyai mundibatsire, haana kuti muri padziva uyai mundibatsire, wakazviita oga. Nyaya yekuponeswa ndeyaJesu. Hauponeswi neumwe munhu. Pane mvura yakanga iripo, saka vanhu vaifana kupinda mumvura. Saka Jesu paari kusvika, he replaced that ceremonial water yaipurifier. Ndobva azviti inini ndini mvura yacho. Idzidze pana John chapter 4. Ichakutaurira achisvika pamukadzi, anomuudza kuti ndipo mvura. Iye anoti haiwa mvura iyi kwete, anodeiwa iziva mvura ine upenyu. Saka mvura yacho yanga yauya, upenyu hwanga hwauya. Saka Jesu anoti ukaverenga verse 8, anomuporesa akati kwaari, simuka, tora nhovo dzako ufambe. Miracle yandinofarira pairi, Jesu ari kuti simuka. Vamwe aingorayira zvotoitika, but pane uyu Jesu ari kuti simuka. Ndokubva asimuka zvikati chitora nhovo, ndokubva achitakura. Ndo paiva nemiracle yose, nekuti vaimuona vaiziva kuti nhovo iyi ndeyekurarira, haisi yekutakura ba, but akanga atakura nhovo. Ndo pane miracle yose. Jesu anopa command over bhuku raJohn. Ndinorifarira zvikuru. John ndeumwe wamagospels, but chinoita kuti John ndimufarire, John anosiyana nevamwe 3 masynoptics. Vanosiyana pakudi, ava pavainyora, kunyora kwavo kwaiva descriptive in nature, but the book of John is theological in nature. John achitotaura, saka mutaura kuti vatatu ava vachinyora vaidescribe zvaiitwa naJesu. Saka utaura kuti kuporesa kwaJesu, waverenga masynoptic gospels, wainzi Jesu akabata vanorwara vakapora. Saka masynoptic gospels anotaura nezve touching Jesus. Ndi Jesu aibata vanhu vachipora. But John akutaura, haatauri nezve touching Jesus. John anotaura nezve speaking Jesus. John anotaura nezve talking Jesus. Jesu anotaura. Saka munguva yaJohn, John ari kuparidza Jesu anotaura. Tararama munguva yekuti Jesu anofana kutaura. Makandei zvaka ukaiverenga pachapter 1 verse 3 inoti vakakomborerwa vanorava nevanonzwa. Zvazviri kureva ndezvekuti nguva yatasvedera, pane sense yakufana kuitwa activated, kubva kwaita masenses anofana kuitwa deactivated. Jesu pano ari kutaura shoko rake ropa upenyu. Saka rega ndikuudza hanzvadzi yangu, nguva ino yatararama inoi haichadi touching Jesus. Tararama munguva yavanhu vanoda kubatwa, kuti dai bishop vambobata musoro wangu, dai prophet vambobata musoro wangu, dai pastor vambobata musoro wangu, but hatararami munguva yatouching Jesus. Takurarama munguva yaJesu anotaura, speaking Jesus. Ndo nguva yatararama. Ukanoiverenga kuna John chapter 10 achitaura, anoti iko hwai dzangu ndinodziziva ende dzinonzwa inzwi rangu. Saka tararama munguva yehwai dziri kufanira kunzwa inzwi remukuru achitaura. Saka pari kutsvakwa hwai dzinoti dzikaverenga shoko dzonzwa Jesu achitaura, kwete hwai dzinoda kubatwa. Tararama munguva yehwai dzinoda kubatwa, but Jesu anasi ngave Jesu wekutaura. Saka anoti kana ndisina mbotenderedzwa musoro handikwanisi kupora, kana ndisina mborohwa netsvimbo, kana ndisina mbobayiwa handikwanisi kupora. Pari kutsvakwa vanonzwa inzwi rake. Hwai dzangu dzinonzwa inzwi rangu, kwete dzinobata inzwi rangu. Saka rega ndikudze, kunyange pakuuya kwake, other senses will be deactivated. The sense of hearing ndo inenge reactivated. Makandei kunonzi kune hwamanda icharira mudenga.
vamwe vanyori vachitaura vanoti hwamanda iyi haisati yamboridzwa. It's a special trumpet yakamirira kuridzwa zuva iri. Saka nanhasi iyi kongirosi dziri kungoipukuta, dziri kungoipukuta dzakamirira zuva rekuridzwa kwayo. Richitsanangura inonzi nebhaibheri hwamanda aicharira. Vakarara muna Kristu vachanzwa inzwi rangu. The sense of hearing will be activated. Kwete kuti vachabata. Saka pane mamwe masenses asingashandi Jesu paari kuuya. The sense of smell haishandi, the sense of touch haishandi, but kuchanzwika mukomana paari kuuya. Saka panapa Jesu mubhuku raJohn, he is a speaking Jesus. Saka Jesu anotaura ugonzwa, kwete kurarama naJesu anoita zvekubata. Pane vanhu vazhinji vada kubatwa, hatichararami munguva yaJesu unobata. Tararama munguva yaJesu anotaura. Nemhaka yei shoko rake rikataura zvinoitika. Mereji yako iwe inoda kungoti unzwe inzwi raJesu. Uchirikadzi takahuona, but tsvaka Jesu anotaura. Urwere takahuona, but tsvaka Jesu. Jesu ari kufanira kungotaura muupenyu hwako. Saka Jesu paanotaura, komana anotosimuka, kwakutotora nhoo yake, kwakutosimuka, but achisimuka dambudziko. Ndere vanomuona mufundisi, dambudziko ravo pane vanomuona. Chandinakidza munyaya yose iyi instruction inopiwa naJesu. Vhesi ndeya 80. Rangarirai Jesu anomboporesa mukomana anga akada kufanana nemurume uyu. Asi mukomana uyu anotozodzikiswa nepamusoro pedenga remba. Vese vanga vari nheta makumba vagone kufamba, ende vese zvivi zvavo zvakavapinza pasituation. Asi Jesu anongomutarisa oti chivi chako charegererwa, simuka ufambe. But pana uyu anzi simuka utore nhovo ufambe. Kana muchiverenga bhaibheri, verengai mhidha namhidha, mira ndimbonakirwa nebhaibheri. Simuka, haugoni kufamba usati watora mubhedha. Simuka, utore mubhedha, mubvunzo. Zimbabwe yakasununguka ezvinezvi taane 40 years tasununguka. Ingobvisa makore mairi tidzokere pa 38. Ndiani achiri kufuga gumbezi raaifuga 1980? Ndiani achiri akapfeka trousers raanga akapfeka 1980? Uyu murume uyu igumbezi ripi raari kuda kunzi apete? 38 years hapasina gumbezi, and maisa pachena. Zvese aiitira ipapo. Saka gumbezi ndofunga ratsimuka, but chariri kuita rinonhuwa. Saka Jesu ari kuti ati simuka, utore mubhedha wochifamba. But inzwa unzwe, isusu vanhu tisi tinotaura neinonzi descriptive language. That's why muchiti it's like pandakaenda, because uri kunyatsoshaya vara, saka uri kuti it's like Jesu kana ari kutaura haashandisi descriptive, anoshandisa inonzi creative language, because when he speaks he creates. Saka paari kuti simuka, tsinga dzanga dzafa dzinoenda kumakumbo dzakati the master has spoken. Ndokutanga kuti uri papi ayota, ko iwewe atari uri papi, ko iwewe pulmonary vein uri papi, ndokutanga kufambisa ropa. But mira ndedzoke newe, kune nheta makumbo yaigara pachechi, kuna mabasa avapostori. Inoona Peter wati shiriferi nendarama ina handina, but nemuzita raJesu. Vhesi rinopera richiti walking and leaping. But we are 38 istep ipi haifamba nayo.
mupfungwa dzangu ndiri kuona akati ndini here ndini here simuka utore mubhedha ufambe but ndine dambudziko remachechi prefect the church policeman vhesi ya 10 rangarirai murume uyu haana 38 years dzekuberekwa he's older than 38 kureva kuti mamaerida mapasta ekucheche vatori vapfana because jesu zvatobuda pachena anga ari mufana saka vanomuona saka regai ndokuudzei kakuponeswa aka kanonzi evangelical deliverance kaponesero kekuti kana waponeswa you cannot keep it to yourself but you want to shout it out saka evangelical deliverance yakakonzeresa kuti handigoni kunyara saka ndiona akamira parenka akamirira kombi inoenda kuchechi saka paakapinda anzi garisanai 44 vanhu vakati pane chiri kunhuhwa ndokucheuka ndokuona mubhedha avaoni 38 years vanoona mubhedha kana muchiona chipengereka kudai tiri kutarisa mibhedha yatakabata iwe usina 38 years unogona kuti ko ari kuzhambei mubhedha wandakabata because kwandakadzurwa pana ndiripo ndichirohwa nezuva ndichirohwa nechando ndichinaiwa imi maive muri mumba but ini pandanzi ndifambe ndinoda kujamba nekuti ndakabata mubhedha saka anotanga kufamba asi machechi prefect ane problem chikanzi ko iwe nhasi sabata wakabata sei mubhedha amuoniwo here kuti ndakufamba sei muchisarira mubhedha meaning mubhedha ndo waiwa testimony hakuna achaponeswa asina nyaya iwe nyaya yako ndeipi patichionaka tati inonzi evangelical deliverance aipi saka machechi prefect anoti wakabata sei mubhedha chikanzi varume musanetsa neneni anditi simuka utore ndiye zvikanzi zita rake anonzani minduro yaanopa pavhesi 12 inonzi zvikanzi kana neni handimuzivi sauchinyapira vanhu iwe kuti kana uda kuponeswa tanga wazodai tanga wazoita zvakati uyo akaponeswa asingatozinya kumuponesa handimzivi zvikanzi vakamudzana zvikanzi asi tandoziya anowanika kutemberi evangelical deliverance saka mukomana anoenda kuchechi asvika kuchechi vhesi ya 14 ndoda kuti munzwe zvainotaura pavhesi ya 14 shure kwaizvozvo jesu akamuwana mutemberi evangelical deliverance mwari kana ashanya muupenyu hwako hazvigoni kuti urambe wakanyarara vanhu vangatoti munopenga because mune chinhu chaiswa mukati mabhonzo ari pamoto ari kupfuta sajeremaya anoti hazvigoni kuti ndinyarare nekuti ndine moto mumabhonzo zvikanzi saka najesu manje zvikanzi onai maponeswa musazotadzazve kuitira kuti chakambokuisai pabethesda chisapamwa zvakare kureva kuti this man has been added value takapfuurawo nepazimra zimra vane inonzi value added tax ukatengesa domasi rako waritora mumunda idomasi makaririma but harisati raedwa value but anozoritora orisvina oriisa shuga oriisa salt oriisa vinegar yonzi tomato sauce hauitengi asi uriwe warima domasi why raederwa value munonzwisa urombo uya urawe vhesi vakorinde vekutanga chapter 15 vhesi ya 19 rava kana tine tariro
muna Kristu, kana muine tariro muna Kristu, muupenyu uhu, muupenyu huno chete, kana uri kufunga kuti kudrive Benz ndo kuti wakomborerwa muupenyu huno, kana uchifunga kuti kukomborerwa kugara kuBorodale muupenyu huno, kana uchifunga kuti vana vako varorwa vachata muupenyu huno, pedzisa zvikanzi munoita sei? Munonzwisa urombo kukunda vanhu vose, munonzwisa tsitsi neurombo. Ndakazokomborerwa, ndibatsirei kutenda, ndaane Benzi, muupenyu huno munonzwisa urombo. Why? Kune upenyu huri kuseri kwehuno. Kana waporeswa wakufamba, usafarire kufamba badzi, kune upenyu huri kuseri wazvino. Saka chimira ndikudze, pane vakomana vanotenga scrap metal. Because Jesu zvakatiitira pamuchinjiko, kune vakasara pamuchinjiko. Regai ndikuendesei mhiri kwemuchinjiko, nekuti kana chiparidza Jesu akafa tinotadza zvikuru. Regai tiende mhiri kwemhute. Jesu haana kuperera pamuchinjiko, nekuti Sunday morning noti Mary usandibate, handisati ndaenda, mission haisati yapera. Vazhinji tinoparidza Jesu pamuchinjikwa, but hatiendi mhiri kwemhute. Mhiri kwemhute akamuka ndokuenda kudenga. But rakandikuudze, kune vakomana vanotengesa scrap. Now akatenga scrap 1 kg, 1 kg anopiwa $5, but atenga scrap ye $5 kg, akaenda nayo kune vanogadzira simbi dzinopfekedzwa mahachi anomhanya ayaya, anopiwa 1,200. But uyo atenga simbi akaiendesa kune vanogadzira tsono nariti, anopiwa 3,500. Same simbi yapirwa uya ya $5, but akasada akaiendesa kune vanogadzira mawachi, tusimbi tunopinda muwachi, anopiwa 300,000 yekg. Kureva kuti the value addition per kg yesimbi iri kusiyana nekuti yaenda kupi. Munhu paakatadza, value yake yakabva from eternal life to eternal death. That was our value. But Kristu ndokuuya pamuchinjikwa, auya pamuchinjikwa, the value shot from death to life. But haina kugumira pa life. Akati I have to go back to my father. Ndonopinda munjimbo chene chene. Our value shot from life to eternal life. Rava Hebrews chapter 9 verse 12. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi rake chairo. Who are you to die at a low value, yet your value is invaluable? Sei uri kuda kungovira. Value yako iwa utengeke maniwe. Value yako hapana anogona kuiisa. Why? Nekuti yakatengwa neropa. Amen. I'm here to declare today, semurume uyu, do not die cheap, for you are not cheap. Kune mhiri kwemhute. Tina murevereri ari munzvimbo chene chene. And chaari kuita, he is speaking your name. Timwari vaiona James. James ndakamufira. James deserves eternal life. Who are you to die cheap? Don't die cheap. You are valueless. More than what you can imagine. Only when you believe. Takuda kunamata. Fundisi vachanamata. But vari kunamatira only those who want to be in Christ. Namatai mfundisi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu. Hatina kutengwa nezvinoora, sirivheri kana ndarama, asi takatengwa neropa raJesu pamuchinjikwa. Dambudziko nderekuti vakatengwa havazivi mutengi, havazivi prize yavakatengwa nayo. Tinozvichipisa nekuzvitarisira pasi nekuramba mutengi akatitenga neropa rake. Tinouyawo Mwari kubvuma kusarurama kwedu tiitireiwo zvakanaka. Tinogamuchira rufu rwaJesu
tinogamuchira kumuka kwake, tinogamuchira basa guru raari kutiitira munzvimbo tsvene-tsvene, maakapinda neropa rake chairo kutitengera kudzikinurwa kubva panyika ino. Vhesi yataura ikati kana tiine tariro kuna Kristu muupenyu huno bedzi, kuti atibvise patumadziva twatakatarisana nato tunorwadza, tototi zvapera, tinenge tichinzwisa tsitsi. Matibvisa patumadziva twapano pasi, muruda kutotibvisa padziva rinonzi pano pasi. Moenda nesu kudenga nekuti muri Mwari wedu. Tibatsirei, mutiitirei zvakanaka. Shoko iri rirarame mukati meupenyu hwedu, ritonge mafambiro edu, ritonge mafungiro edu. Tikugamuchirei imi Jesu saMwari wedu namuponesi wedu. Uyu ndo munamato wedu muzita raJesu akafa akamuka. Amen. We pray you were blessed by that amazing sermon from Team Zunde. From now until 3:15, we are going to be sharing music with you. So while you're having your lunch, you can have something nice to lift your spirits. Join us at 3:15. We'll be back. Tone muchinjiko pane tsime kwaro, mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu. Ndibatsire kufamba mumavute awo. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndorinda ndoimba yakandizosvika iyo kwerwizi. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petro nemchinjiko wenyu ndipo
nazorora, iwo moyo wangu wese, ndipo panazorora, iwo moyo wangu wese. Bless the Lord, whose hand is gracious, to shelter and provide. He has filled my life with good things, and all my needs supplied. Your kindness and your mercy are every day the same. Let my mouth speak your praises, and my life bring glory to your name. Bless the Lord, whose hand is gracious, to shelter and provide. He has filled my life with good things, and all my needs supplied. Your kindness and your mercy are every day the same. Let my mouth speak your praises, and my life bring glory to your name. Bless the Lord, whose hand is gracious, to shelter and provide. He has filled my life with good things, and all my needs supplied. Your kindness and your mercy are every day the same. Let my mouth speak your praises, and my life bring glory to your name. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks, give thanks, give thanks. King will come in the clouds with great power and glory with him. Oh, but no man knows the day nor the hour, but we await a soon return. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah.
King. Soon, soon and very soon, we are going to see the King. Oh, the land of cloudless day. Oh, the land of an unclouded sky. Trumpets gonna sound, I'll be gone away. I'm going to a city someday. I'm going to a city someday. I'm going to a city someday. He told us not to worry, that he had to go away. And while he was away, he would be building us a place. When the time is right, it might be morning, noon, or night, he will come back, and he's gonna take us there. Everybody sing the song, alright. He is coming back. He's coming back again. Again. Oh, yeah, the Lord is coming back. Yes, he's coming back. Just look around you. Again. The Lord is coming back again. Glory, hallelujah. Bless his name and lift him up. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. He's coming back again. Making preparations, 'cause I'm getting ready for the great celebration. Praise God. He's coming back again. Rumbiza. Our children, and we are asking for you to send the fire. Our hearts are hungry, our spirits are thirsty. We need to feel the flame, just like the prophet said it will be. In the last days, an outpouring we'll see. Lord, we are waiting, we're anticipating. All that we need is your Holy Ghost. Send him on down. Send him on down. Send him on down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Send him on down. Send him on down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Heavenly Father, hear our call. Let your Holy Spirit fall. Send down the power, let it fall like rain, as we lift our praises to your name. Send him on down. Send him on down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Send him on down. Send him on down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Give me that old time religion. Old time religion from the north, south, east and west. Give me that old time religion in the land. There's gonna be a revival in the land. There's gonna be a revival in the land, in the land.
south, east and west. There's gonna be revival. There's gonna be revival. There's gonna be revival. There's gonna be revival. Let's minister together as we glorify our Lord. Steadfast in the Spirit, let us pray in one accord. With comfort and compassion, let's lift each other up. There's joy and consolation together in His love. We're striving together, dedicated to one cause. We call to a higher purpose, serving one Almighty God. Rejoice in our fellowship. Please hold out your hand. We're striving together, striving together. We can make a difference in this land. We're striving together, dedicated to one cause. We call to a higher purpose, serving one Almighty God. Rejoice in our fellowship. Please hold out your hand. We're striving together, striving together. We can make a difference in this land. When your faith struck by fire, we still know that it's true. You know the devil's a lie. There's nothing much he can do. We know he's trying to stop us, but God, you see us through. Oh, Jesus, we're depending on you. Just clap your hands and sing it. Jesus, we're depending on you. On you. Jesus, we rely on you. We're depending on you. Jesus, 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 we're depending on you. Depending on you. To see us through. Jesus, we're depending on you. Jesus, we're depending on you. Jesus, we're depending on you. Depending on you. Depending on you. To see us through. Jesus, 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 we're depending on you. We're depending. Jesus, we're depending on you. Jesus, we're depending on you. Depending on you. Depending on you. To see us through. Depending on you. Depending on you. Depending on you. To see us through. One more time. Depending on you.